Let us greet one another as we are about to start. Munu eseriza posho. Munu eseriza posho. Munu eseriza posho. Munu eseriza posho. Pararararara. Pararararara. Munu eseriza posho. Munu eseriza posho. Munu eseriza posho. Munu eseriza posho. Pararararara. Pararararara. Lift Jesus higher. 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 Step Satan lower. Lower, lower, lower. Lower, lower, lower. Lower, lower, lower. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Lower, lower, lower. Lower, yes, lower. Lower, lower, lower. Lower, yes, lower. Everybody wave your hand. Everybody wave your hands. Lower, lower, lower. Lower, yes, lower. Lower, lower, lower. Lower, yes, lower. Somewhere you found me. You didn't wanna leave me the same. 'Cause I still remember everything you've done since then. Oh Lord, 'cause you are the King. His reign is forever. You give us your peace. It feels like we're home, but nothing wrong. We're here in our hearts. We're never getting over peace. 1, 2, 3, go! Maranatha, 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 Jesus, Jesus. Maranatha, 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 Jesus, Jesus. Maranatha, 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 Jesus, Jesus. I love you, I really love you. I do, I really love you. 'Cause you know me like no one else does. You know me like no one else does. I love you, I really love you. I do, I really love you. 'Cause you know me like no one else does. You know me like no one else does. Maranatha,
Sitarake, ae, ae. Sitarake, ae, ae. Oyo Musa diri waje ndoda kura niwanewe kutengeza shogara nyudo kuhita kuda kwenyu aya Oyo Musa niwanewe kutengeza shogara nyudo kuhita kuda kwenyu aya Oyo Musa Iwase Nalagura Iwade Uchengeta Shakwedu Nokuyita Kudakwedu Oyo Musa Iwase Nalagura Iwade
Imandi Tiswebasa Sarusai Shamunara Zigara Imandiri Oye Musha Iwase Doragura Iwanewe Kuchengeka Sokere Nyugo Kunita Unape Lift Jesus higher! Lift Jesus higher! Lift Jesus higher! Lift Jesus higher! Let Satan lower! Let Satan lower! Satan lower! Let Satan lower! Lift Jesus higher! Lift Jesus higher! Lift Jesus higher! Lift Jesus higher! Simo zero munga kuna Jesu! Simo zero munga kuna Jesu! Ujinaiso! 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 Simo zero munga kuna Jesu! Simo zero munga kuna Jesu! Ujinaiso! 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 Ujinaiso!
ndinosimudza maoko itai zvamunoda ururai nyasha dzenyu mandiri ndinosimudza maoko itai zvamunoda ururai nyasha dzenyu mandiri ndinosimudza maoko itai zvamunoda ururai nyasha dzenyu ndinosimudza maoko itai zvamunoda ururai nyasha dzenyu mandiri ndinosimudza maoko itai zvamunoda ururai nyasha dzenyu mandiri Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship your holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. When the sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass, there whatever lies before me. Let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, soul, oh my soul. I worship your holy name. Sing like never
thousand reasons for my heart to beat. Lord, I'm so, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. I worship your holy name. I worship your holy name. Let's pray. Amen. Amen. Let's clap our hands as the praise and worship is taking their seats. Okay, let's sing and shout for the Holy Spirit in this house. Let's make some noise to Jesus. Amen. Okay, we would like to take this chance to greet Mama and Daddy. Can we please give a joyful shout to them? Now we would like to greet the owners of this service, the Sunday school. Please give a joyful shout to the Sunday school. Now, please give us some encouragement. Please give a joyful shout to the Sunday school. Now, we would like to greet the leaders, board members, and would like to greet the leaders, board members, and the ladies' board and men's board. Can we please give a joyful shout? Now we would like to greet our mothers and fathers. We love you so much. Without you guys, I don't think we'll be looking this good today. You may take your seats. Now we would like to greet the youth. Youth warrior. May all the teenagers please stand up. Can you please give a joyful shout to the teenagers? You may take your seats. Now I would like to greet my own family. I'd like to greet my mom and dad, and Baba Maodzwa, and my young sister Shannon Maodzwa. Okay, now it's time to call the secretary. Hallelujah, church. I'm Patience Magunda, and I'll be your secretary for today.
So this one is for the ladies. On the 5th of November 2022, ladies will meet for their Thursday meeting at church between 2 and 4 p.m. All ladies are encouraged to come. On the 6th of November, our mothers will be selling food after service. So those that usually sell on Sundays should not be selling on that day and give an opportunity for the ladies. The following notice relates to the church activities. We have prayer and fasting this Monday. We meet at church to break the fast between 6 and 7 p.m. Baba Magunda, can you please come and present the second one? Hallelujah, church. Hallelujah, hallelujah. Vana baba, hallelujah. Tauya nenyaya dzakanaka kunana baba. Friday yatakupinda iyi inoyi. Amen. Pane bhodho ramudhara. Hallelujah. Mudhara wacho warimo muno. Ndio mufundisi wedu apa. Hanzi kare kare vana baba vaimboenda kwainzi kumatare kuchivara. Zvinongosiyana nekwamune muchibva nekwamukakurira. Ndokwamainoudzwa kuti zvemumba zvinoitwa sei. Musha wedu unorongwa sei. Kuti umire zvakanaka, ufambe zvakanaka. Paregedze kuwanikwa vana baba vanonyadzisa musha kana kunyadzisa zita. Amen. Kunyangwe naJesuwo vane standard yavakaseta yechinonzi mhuri nemararamiro anoitwa nekereke. Saka sana baba tiri kukurudzirwa kuti huyai tiuye tigadzirisane, tiuye tidzidzisane kuti misha yedu imire zvakanaka sezvinotarisirwa nemuridzi wekereke. Amen. Kune kuchidyiwa nyama yana baba. Kune dzimwe nyama dzinongodyiwa nevana nevanhu vese vese. Koita dzimwe dzaana baba. Amen. Saka izvozvo takakutengerai. Hamuna mari yamunobvisa. Chenyu kungouya muine nzara. Mogara zvenyu. Moita sei? Modya muchikurukura. Misha ichirongwa. Zvichifamba zvakanaka. Saka patime yedu tichazonopedzisa taapanze. Vana baba vese vachapera service. Hamunangi panze motikari dzenyu. Munoenda paseri apo. Paprayer room pedu apo. Tonosangana ipapo. Tonoudzana nenguva nemafambiro atichaita muzita raJesu. Hallelujah. Thank you. The third one says, always note that your safety is one of the church's concerns. As such, we will reduce the number of open entrances during our service. Some doors will be locked. We are all encouraged to park our cars inside the church fence. It is a huge security risk if we have a lot of cars outside the fence. The pastor will be at church on Tuesday between 9 and 3 p.m. You can make an appointment or you can visit the church office. You are, however, free to talk to him at any time of the week. We have couples meeting this week as usual. A link will be sent on our communication groups. Our church is open for prayers between 6 to 6 p.m. every day. We are free to come and use the prayer room. The Sunday school team appreciate what parents are doing to their children. To the parents that brought their children yesterday, thank you. Our photo should have been postponed
and an announcement will be made for a later date. All visitors to meet with the secretary at the connecting lounge. Let us remember our mission house. Kindly work with you, cell leader, in this regard. We are encouraged to honor the Lord with our substance. Proverbs 3 verse 9 to 10. Let's remember our 13 and our tithe and offerings. We pay our tithes in green ways. 1. ATM deposited. 2. EFT. 3. Present them during the service. God bless you as we celebrate our year of the Lord. Amen. Amen. Now it's time to call the visitors. Do we have any visitors in the house today? Can you please clap their hands as they are coming to the stage? Amen. Can you please move to the side, please? Thank you. I'm going to ask you for your name, but if you are married, you can say your surname. And I'm going to ask you for your name. If you are married, you tell us your surname and where you're from and who invited you, and are you here? Are you here to stay, or you just came to visit? Amen. Amen, church. Ndauya ndiri muenzi ndinongona muno muchechi kune kutonga vanhu vakakotsira. Mauya here kuchechi vanhu. Amen. Amen. Edzai kufadza vana venyu. Amen. Ini ndonzi Mary muendesi. Ndashanya ndawira ndiri tete vatendai muendesi. Ndakaya kuzovaona. Ndinobva kuCape Town. Ndangoti ndiye kuzotamata nemi nguva dzino. Mangwana ndichirova pasi. Ndatenda. Hallelujah. Amen. Inini ndinonzi Mai Muendesi. I'm a mother of Tendai Muendesi anopinda panapa. Ndakashanya this week. Ya ndikati ini kwangu uko ndinoenda kuchechi. So ndoda kuenda kuchechi kwenyu. Ndakabhabhadzwa muAFM. Ndikazobuda zvangu pandiri mwana wemuAFM. Ndoda kutenda nemukana wandapiwa, ndafara ndichiona vana vachiita zvinonakidza. Ine ndafara kuti kuno muri kunamata Mwari watinonamata tiri kuZimbabwe. Pandinenge ndiri kunoku ndichange ndichibata nema, handizoti ndine mazuva api, pamwe ndogona kusvika the whole year or the next year ndinemi. Amen. Amen, church. Ndinonzi Mrs. Munikwa. Ndakafara zvikuru. Mrs. Mlambo achindikoka vakati handeti mbonoono zviri kuchechi kwedu. Amen. Ndikati haiwa ndichatevera rimwe zuva, asi nhasi mweya mutsvene wangondipinda wakati enda kuchechi. Amen. Saka ndangovatenda zvikuru Mrs. Mlambo na Mr. Mlambo. Amen. Amen.
Amen. Ini ndinoitwa Miss Jongwe. Ndiri sisi waMai Mafuta from Zimbabwe. Ndakashanyawo asi ndopinda forward in faith. Amen. Hallelujah, church. My name is Tolani Likoma. I'm from Cape Town. I'm now staying in Rhodoport. I was invited here by my brother Marshall. He's part of the band members here. It's good to be in the house of the Lord. Thank you. Hallelujah. My name is Charmaine Likoma. I'm the wife of Tolani Likoma. I was invited by Mama Kuku. Bless the name of Jesus. Hallelujah. Ya ndonziwo tishaona matenda ndainvitwa nemukadzi wangu anonzi Mai Matenda vari munomu. Ndotenda. Can we please give a joyful shout for our visitors? After service, can you please go to the connecting lounge? Right there where there is Professor right there. Tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, kusangana, tiri kufara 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 kusangana. Thank you. You can take your seats. Okay, my name is Shannon Jiriji. I'm your next MC. All right. Takutanga nema items. We are starting with 10 commandments by 3 to 5 years old. Ten Commandments. Do it louder. 10 Commandments. Exodus 20 verse 1, and God said, you shall not worship any other God but me. No idol, only worship God. Amen. Have a day to rest and thank God every week. Thank you. How I treat God with a respect. Amen. Obey your parents so you may live long life. Amen. Don't hate others with words or actions. Keep your promise to others and God. Amen. Always tell the truth. Thank you. Hey. You shall not steal from others, but showing love to 1,000 generations. Amen. You both give testimony to your neighbor. Amen. Psalms 23. Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in the green pasture. He leads me beside still water. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You are not my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Philippians 4 verse 4. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Genesis 1 verse 1, 2, 3. Genesis 1 verse 1. Ephesians 6 verse 1. James 4 verse 8. Draw. Thank you. Next item, verses 6 to 9 years old. Luke 6 verse 31. If you don't judge others, others won't judge on you. Luke chapter 6 verse 37. Do not judge others and God will not judge you. Do not be hard on others and God will not be hard. Forgive others and God will forgive you. First John 2 verse 6. If we say we are his, we must follow the example of Christ. Romans 12 verse 21. Do not overcome by evil, but overcome evil with good. Romans 8 verse 37. Yet in all these things we are more than conquerors through Jesus who loved us. Psalms 100 verse 2. Be joyful as you come in to worship the Lord. Matthew 11 verse 28. Come to me, all labor and heavy laden, and I will give you rest. Galatians 5 verse 25. God's Spirit has given us life, so we should follow the Spirit. Colossians 3 verse 23. And whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men. John 3 verse 16. For God so loved the world, he gave his one and only begotten Son. Isaiah 41 verse 18. The Lord says, do not be afraid, I'll help you. Thank you. John 1 verse 5. The light shines in the darkness, and the darkness is overcame it. Psalms 25 verse 6. Lord, remember to be kind to me and love me as you always do. Thank you, guys. Now we have memory verses 10 to 12 years old. Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, plans to prosper you, to not harm you, to give you hope and a future. Matthew 28 verse 19.
Go you therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and in the name of the Son, and of the Holy Spirit. Genesis 50 verse 20. You meant to hate me, but God turned your evil into good. It was to save the many lives of people, and it is being done. Thank you. Psalm 91 verse 3 to 4. He will keep you safe from all hidden dangers and from all deadly disease. He will cover you with his wings. Psalms 31 verse 24. Be strong and take heart, all you who hope in the Lord. Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Luke 1 verse 37. For with God nothing shall be impossible. Mark 16 verse 15 to 16. He said to them, go into all the world and preach the gospel to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Thank you. Next item, I want to talk to Jesus by 3 to 5 years old. Then telephone to Jesus 2 times.
Next, we have Bless Me, 6 to 9 years old.
hakuna hakuna wakaita suggest, hakuna wakaita saye, hakuna kuna wakaita suggest, hakuna hakuna wakaita suggest, hakuna wakaita saye, hakuna wakaita suggest, hakuna wakaita suggest, hakuna wakaita saye, hakuna wakaita suggest, Next, we have Awesome God by 10 to 12 years old. Girls are leading Awesome God, and boys are backing. Go to the mics. Tell the girls to go to the mics. Girls, Hansi, go to the mics. Girls at the mics. Awesome God, mighty God, I give you praise, awesome God, you are an awesome God,
Mighty God, Mighty God, I give you praise. Awesome God, awesome God, you are high and lifted high. Awesome God, you are high and lifted high. awesome God, Awesome, you are an awesome God. awesome God, Mighty God, mighty God, I give you praise. Awesome God, awesome God, you are an awesome God. awesome God, Mighty God, mighty God, I give you I praise. give you praise, Awesome God, awesome God, you are high and lifted high. Awesome God, you are high and lifted high. Awesome God, you are an awesome God. awesome God, Mighty God, mighty God, I give you praise. give you praise, Awesome God, awesome God, you are an awesome God. awesome God, Mighty God, mighty God, I give you praise. give you praise, Awesome God, awesome God, you are high and lifted high. Awesome God, you are high and lifted high. Awesome God, awesome, you are an awesome God. awesome God, Mighty God, mighty God, I give you praise. Awesome God, awesome God, you are high, lifted high. Awesome God, you are high and lifted high. Awesome God, lift Jesus higher, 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 higher. Satan lower, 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 lower. Lift Jesus higher, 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 higher. Jesus higher, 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 higher. Ugo, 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 ugo. Ah! Ugo, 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 ugo. Ugo, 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 ugo. Ugo, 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 ugo. Yeah, yeah, oh, yeah, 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 oh, yeah, yeah. Sing praises up to God. All the things that He has done, all forward unto Him. He is the morning sun. Sing praises unto God with our voice.
inyawo ke manje kuyonakala ke manje shaya isibhambatho sakho kuyonakala ke manje kuyonakala ke manje Next is Oceans by Pesci and Diana. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And then I find you in the mysteries, in the ocean sea. My faith will stay. I will call upon your name and keep my eyes above the race. When oceans rise, my soul's rest in your embrace, for I am yours.
the borders, and we walk upon the waters, wherever you will call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is with the borders, and we walk upon the waters, wherever you will call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is with the borders, and we walk upon the waters, wherever you will call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is with the borders, and we walk upon the water, wherever you will call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Now we are starting with preachers. First, we are starting with Munonya Baza. Hallelujah. Our reading comes from 1 Samuel 1 verse 10 to 17. I am going to be speaking about Hannah's promise. In the beginning of the chapter, we see a man called Elkanah and his two wives, Peninnah and Hannah. Peninnah had children, but Hannah had no children. Every year, Elkanah, he would take his family to worship God at the temple. Pelhannah teased Hannah about not having a child. This made Hannah sad. She cried and did not eat. Elkanah asked Hannah why she was sad and was not eating. Hannah went to the temple to pray. She asked God to give her a son. She promised God that if he gave a son, she would give him back to him. Eli the priest saw her praying and thought she was drunk. Hannah said she was pouring her heart out in prayer. Eli told her to go in peace and God would grant her what she prayed for. Hannah went back to her house and she got pregnant and had a son called Samuel. When she weaned him,
She took Samuel to live with Eli at the temple. Lessons from the story. When you pray and believe God hears and he answers, you should not tease someone about something they cannot change. If you make a promise to God, you have to keep it. Thank you. Next, we have David. Good morning, church. My name is David, and today I'm going to be preaching about faith. First, what is faith? Why is it important? And how can you achieve it as a Christian? Well, faith is something you believe in, not something you touch. If you read Hebrews 11, verse 1, it says, "Now faith is confident in what we hope for and assured about what we do not see." This means you can't touch faith. You can't go to someone and say, "Give me your faith." You can't do that. You have to believe in faith. You have to believe in it. Now, why is faith important? Faith is important because faith can, if you need, sorry, I made a mistake. In our class, when they were teaching us, our EMS teacher was telling us, if you are starting a business, you must have doubts about your business. That means you must have faith. If you have doubts, your business will not go well. Now, if you read Matthew, 97. Matthew 17, verse 20. Jesus answered, "You were not able to drive out the demon because your faith is too small. I tell you the truth, if your faith is as big as a mustard seed, you can say to this mountain, 'Move from here to there,' and the mountain will move. All things will be possible for you." Thank you. As you heard, Jesus said, "What about this? If you say to a mountain, 'Move here to there,' it shall do as you say." But this one, if you have faith. Now, how do you achieve faith? Well, to have faith, you must stop having doubts about God. You must believe no matter what you're going through. Even if you're in the streets, or even if your family member died, you must continue having faith in God. Amen. Next, we have Mfundis Chiriji Jr. Good morning, church. My name is Charlton Ziripi. I'll be reading for Tino Jiriji. Hebrews 12, verse 14. Try to live in peace with all people and try to live free from sin. If anyone's life is not holy, he will never see the Lord. Where there is peace, there is love. We must start by having peace with one another in order to see the Lord.
If there is peace amongst the people in the church will grow. If there is peace, no one will get hurt. If there is no peace, if there's no peace, no one will see the Lord, and God does not stay where there is instability and disorder. God loves peace in us every time. Let there be peace in our hearts so that we can be joyful in the Lord. In our families, our societies, and everywhere we go, we must make peace with all people. Where there is peace, there is celebration, and there is God's presence. The concept of peace in the Old Testament refers to wholeness, total health, and total welfare. It covers the sum total and God's blessing to a person who belongs to the concept community. Thank you. Next is Mufundis Nyamunga. Good morning, church. My name is Munashin Nyamunga, and today I'll be preaching about the lost son. Luke 14, verse 15. This is a story of a father who had 2 sons. And one day the younger son said to his father, "Father, give me my share of the property." Not many days later, the younger son ran away and spent all the father's money in reckless living. So the lesson of the story is the first decision he took outside, the first decision he made outside the influence of his father landed him in disaster. The same thing happened to, for example, the same thing happened to Lot. His first decision he took outside the influence of Abraham landed him in Sodom. So it's with not many days. So one day the younger son met his father and said, "What will I say to my father? I have sinned against heaven and him. I'm no longer worthy to be called your father." But the father still had trust and faith in his son. So the father said, "Bring the fattened goat and kill it." When the younger son came back home, he heard loud music and dancing. He asked one of the servants, "What is going on?" The servant said, "Your father had killed the fattened goat. Your younger brother is back." The older son was angry. He said, "Father, the fattened goat was mine, not him, not the younger goat." The father said, "Be happy for your brother. He was dead, now alive. He was lost, now is found." It's within your power to come back to your senses. Remember, no angel was sent to him, and it was within your power to take him the first step to the... Thank you. Next we have Kayla. Hallelujah, church. Today I'll be preaching about strength. Psalm 46, verse 1. God wants to be your strength in times of trouble, in times of despair, in times of doubt, during times you are overwhelmed, and during times that you feel burned. Will you allow God to help you?
Will you lean on God for strength? The closer your relationship becomes with God, the more you realize He will truly supply all your needs and give you the desire of your heart. God has never left you, nor forsaken you. God has never stopped loving you, and He continues to bless you daily. Stay focused on God's promise. Spend more time with Him daily. Don't be so hard on yourself, and realize that your help comes from God. Receive your strength today from the Lord. Psalms 121, verse 1. I lift up my eyes to the hills. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Isaiah 41, verse 10. Do not fear, I am with you. Do not be dismayed, for I am God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Amen. Next, we have my Mfundi's Queen Lee. Today, I will be preaching about Jesus feeding the 5,000. Can Diana please come and read Luke 9, verse 10 to 17? Jesus feeds the 5,000. When the apostles returned, they reported to Jesus what they had done. Then he took them with him, and they withdrew by themselves to a town called Bethsaida. But the crowds learned about it and followed him. He welcomed them and spoke to them about the kingdom of God and healed those who needed healing. Late in the afternoon, the 12 came to him and said, "Send the crowd away so they can go to the surrounding villages and countryside and find food and lodging. Because we are in a remote place here." He replied, "You give them something to eat." They answered, "We have only 5 loaves of bread and 2 fish. Unless we go and buy for all this crowd." About 5,000 men were there. But he said to his disciples, "Make them sit down in groups of about 50 each." The disciples did so, and everyone sat down, taking the 5 loaves and the 2 fish and looking up to heaven. He gave thanks and broke them. Then he gave them to the disciples to distribute to the people. They all ate and were ravished, and the disciples picked up 12 basketfuls of broken pieces that were left over. Thanks, Chomi. Now, this story teaches us about the importance of sharing, trusting God, and believing in God and yourself. For example, if you want that car, you'll get that car. Not now, but it might be later. All you have to do is trust God and believe. Jesus shared with all these people because he loves them, and he loves you too. Sharing is caring, guys. Okay. Thank you.
Now my food is tarot. I added the T. Hallelujah, church! Today I'll be preaching about Exodus and Moses and the plagues. First of all, I'd like to greet Mama and Daddy Masuka. And I'd like to thank Mom for sponsoring me with the Bible. Then I'd like to greet Tawana and Tadi, my brother and sister. As I start. There was a woman who was pregnant, and she gave birth to a son. But she could no longer hide the son, for Pharaoh sent all of his servants to go kill all of the newborn babies. So she went to a river. She took a basket and she put it there with her baby inside. So she pushed the baby, and as she watched the baby go away. And then there was a girl of that mother, and she went and saw where the baby went. And then Pharaoh's daughter sent one of the servants to go and take that basket. So in that basket, she saw that there was a baby in it. And then that little girl came to Pharaoh's daughter, and she said, "Should I go and find one of the Hebrews to go and look after your child?" So then she went and she took the actual mother. And as he grew older, she nursed him and gave love to him, and she named that child Moses. Moses grew up being special. So one day when Moses went to go visit the servants that were being slayed and beaten up because they had to do some work. So he went there, and then he saw that there was a man beating up a very old man because he did something wrong. So Moses, he pushed him, but then the man died, and Moses hid him in the sand. And then the day after, there was two men fighting. And Moses asked, "Why are you guys fighting?" But then those two men replied, "Why should we worship you and honor you when you killed one of us?" And then Moses realized what he had done, and he was afraid because Pharaoh wanted to kill him. So then he ran away to Midian. And at Midian, he was there. He was there at a well. Walked many deserts and miles away. So while he was at Midian and at a well, he saw these two shepherds bullying these 7 children. So Moses went there, and then he shooed them away, and he helped the girls. He helped the girls with the well and watering the crops. And then they went back home early, those little children. And their father asked, How come you didn't take so much time?" The children replied that there was this one man that saved us from those shepherds that tried to bully us. So as those shepherds, and then the father said that, "Why didn't you bring that man home?" But then they went back to the well, and he was still there. So they went with Moses, and Moses got married to Zipporah. So they lived happily ever after. And he became a shepherd. And then one day, as one of his sheep went there and into a cave, and then he saw a burning bush. And he went there. And then that burning bush was speaking. And then he was like, "What? Who are you?" And
And as that burning bush was burning, it was God. And as he was speaking, it is me, God, the father of Abraham, Isaac, and all of your ancestors. And then Moses replied, what should I do for you, Lord? God said that his people are in slavery and he needs his help. So he refused and he was like, how can I trust you? But I'm just one person and nothing will happen because Pharaoh will sentence me to death again. So then God got angry, but not so angry. And then he gave him a staff. And then he said, use this, as he gave Moses a new staff. And then he said, this is going to help you throughout because I'm always with you. And anything with God is possible. So as Moses went, and he went back to Egypt, and he went to Pharaoh and said, let my people go to the new Pharaoh that was there. And then he said, no, I'm not going to do that, no. So then Moses got angry, and then he said, God said, let my people go. And then he asked Moses, what is this God? Who is this God? And Moses replied, the one and only God there is. So Moses went there, and he used that staff, and he went with Aaron by his side, his brother. So then Aaron spoke with Moses, and then Moses went there, and he hit his staff on the ground, and it became a snake. Because anything with God is possible. So, as he did that, but then one of Pharaoh's magicians, I don't know what to call them, witchcrafters. So, they went there, and then they did this dance, and then they just hit their staffs on the ground, and it became a snake. But then God's snake went there and ate both of those two snakes. And then Moses got even angry, and he's like, but God is the one and only God. You must let my people go. That's what God said. Well, Moses said from God. But then Pharaoh didn't want to listen. So Moses and Aaron went back to God and asked, what else should I do? So God helped him. And then he said, take your staff and go to a river where Pharaoh was. And then what he did was, that was the first plague. So it was the sea that turned into blood. So what Moses did, he put his staff in the water, and it all turned into blood of those babies that he killed as young. So then as that happened, Pharaoh was shocked, and then he told his magician thingy-majigis to make magic or something and make water red like the water that turned into blood. But then Pharaoh still didn't want to let go of God's people. So what he did again, he went to the second plague, the plague of frogs. So then Moses went again to Pharaoh, let God's people go. But he didn't listen because he doesn't have ears. So then he didn't listen. And then what happened was, the next day it was full of frogs everywhere. And people were screaming, and Pharaoh still didn't believe it. But he still didn't want to let God's people go. So Moses went again. The plague of gnats. So that plague is where most of the people's things were just gnats, and their food and everything was just full of gnats. So then Pharaoh still didn't want to let God's people go. Moses went again.
And he asked, please let my people go, God's people go. And then he didn't want to listen, Pharaoh, because he doesn't know whom this God Moses was talking about. So what he did, the next day they woke up with fleas everywhere, just flies and flies, noonsies basically. So then there were flies and noonsies everywhere, and people were fed up with what was happening. But Pharaoh didn't want to listen, and he still didn't believe this. And he said no. Moses went again. And the plague of livestock, meaning that there wasn't going to be food or anything or crops, and it was just all going to disappear and stop growing. So then Pharaoh was still fed up. Well, Moses was still trying, but Pharaoh was getting tired, and he's like, no, I'm not going to let your people go. So, and then Moses came again, and he said, let the people go. And then it didn't happen. But you know what Moses did? He went to God, and he said, still he's not allowing. And then the next day, he went, and then there was the 6th plague. It was the plague of hail. So, meaning hail like rain, basically, but it's frozen, my way of explaining. So it was hailing every day, and the people couldn't go outside for slavery, but Pharaoh was a mean old crook, so he still let his people work, though. And then he went again, and he said, and then Moses said, let God's people go. But Pharaoh didn't listen as usual. So the next day, there was locusts everywhere, eating their crops and their grass and food, and it was everywhere. But the people were fed up, and Pharaoh still didn't want to listen. So once again, Moses went again. And then that was the 9th plague. And then that was the plague of darkness. So it was basically dark, no sunlight, and without sunlight you know that food can't grow or anything. But then Pharaoh still didn't want to listen until the last plague. So this one was the one of the firstborns, where every firstborn would die. And then Pharaoh got fed up, and he was like, no, the firstborns were dying. So then he let Moses' people go. But then there was also Passover. So Moses told the Israelites to kill a lamb and take the blood and put it on your door frame so that the angel of death won't come. And then they obviously believed in God. So the Egyptians didn't know about this, but Moses only warned the Israelites. So what happened was Passover. It was called Passover. It was when the angel of death came, and it would go to the doors that weren't marked with red. It will leave those doors and it won't pass over. Like, it would go inside your house and then it will just murder everybody there. So after Passover. So then Pharaoh let the Israelites go. But he was actually playing a trick though. So the Israelites went on a journey to go to a land where there's no Egyptians or Pharaoh. So then they went there. But then there was this sea over here, ocean or sea. But then they had no way to go. And what God did, he told Moses to put his staff in the middle. And then what happened was a great miracle where the sea opened up. But then the Pharaoh's people came, the Egyptians. They wanted to take back their people.
But as the people were done going up out of the sea, God closed the ocean, and then Pharaoh's people drowned. This story is about anything is possible with God. So even people say it's impossible to fly, but God can make it possible because nothing is impossible to God. May Patience please come and read Exodus 15 verse 3. It says, "The Lord is a warrior, the Lord is his name." Meaning the Lord is a warrior, meaning He's almighty. He's powerful. He's not like us where we do sins. But God is the one and only perfect person. God is everything. This story is telling us that everything with God is possible. Hallelujah! Anything with God is possible. And it's saying even if you have to split a human in half without them like dying or seeing blood, it will happen with God. Because God doesn't care what other people say about things being impossible. But He will make things possible because nothing to God is impossible. Thank you. Hallelujah! Amen. Okay, now we're about to close. I would like to thank Pastor and the board members for giving us this wonderful day. And I'd also like to thank our teachers for coming yesterday and teaching us all this that we're doing today. Can we please clap our hands for them? We'd also like to thank our parents who brought us here too. Can we please clap our hands for our parents, please? Last but not least, can we please clap our hands for the praise team for what a wonderful job they did today. Now I would like to call Pro Nyabaza to close. Hallelujah. Vabereki ndibatsire kukomberera vana ava wedu we. Aiwa tinotenda Mwari. Thank you so much. Actually tinonzwa kuitirwa zvakanaka, especially seeing vana vachidai. Nei ndiri kudaro ndava yekuti pandakura pese nditori nedzimwe hama dzakura dzinemba kana ndiri kuti dzinemba vakaroorwa, vana baba vana mai vekuti tikavati uyai munamate pamberi pevanhu, apa handisikuri vari munomu. But zvatiri kutoita munoziva kuti zvinoita kunge dambe. But what we are actually doing is we are building vana vedu. Ndo vatichazoona vakuvati uyai mutaure parali. Politicians vakufanira kutonga nyika. Ivava vanotaura vanozvikwanisa nezvatiri kutoita panapa. Vachitanga vari mazera avari. We really want to thank you. Mufundisi, thank you so much. Actually, this is one of those things. Mukaona munhu hamwari vakusunungurira pulpit yavo, munenge matiremekedza. Ngatimboombererai munhu waMwari. Nekuda kwaizvozvo takatotarisirawo zuva ra4 December. But inini handikwanisa kuti ndinyatso kutaura nezvaro. Rine murume achataura nezvaro. Kana vataura nezvaro vachabva vakupai nguva, then motiitirawo. Isusu tiri kuremekedza shoko rekuti kana paine vanorwara deedzai chi. Isusu seSunday school hatizogoni kukunamatirai, but zvataita ndizvo izvozvo. We really thank God. Amen. Baba Masuka uyai. Ndandichiona Asha wanga vari papa. Asha wamatambira wanga wachiita ndikati
We are taking a leaf. Maasha mazvoona zvazvichitwa. Vakamira maasha aya. Dance dzacho dzadziri kutoitira zvakanaka. Amen. Regai tiomberere Professor. Vari vachitiitira zvakanaka. Professor naamai netimu yose yamuinayo kuSunday School, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Regai ndipewo ruremekedzo rwangu kuvafundisi vatenderawo kuti chechi yamangwana chero tikaisiya ine vamwe vacharamba vachiiparidza. Regai ndikumbirewo tose tiwane patinosimuka. Tikamboti fambe fambe, pane pamwe patinofanira kubatana maoko tichimbonamatirawo vision yepanzvimbo. Mufundisi naamai pane imwe nguva yavanodawo kuti iwewe neni kana takabvuma kuti ndo vatumwa vakatumwa pasizeni yedu tiwane nguva yokumbovanamatira. Kereke nditenderei mose muwanewo manzwi mashoma munombotaurawo pamusoro pevafundisi naamai nevision iri panzvimbo. Kunyangwe iyo yeallowance yokuti nhasi tiparidzirwewo nevafundisi nanamai mufundisi vamangwana. Ngatisvikewo patinonamata wanawo manzwi mashoma unotaura pamusoro pamufundisi naamai nemhuri yavo nevana vavo. Shannon ngaavongwe nakunashe kunyangwe kuvadaidza nemazita. Baba vangu nezita raJesu ndinomutendai, ndinomurumbidzai nekereke yamakatipa, ndinomutendai nevazodziwa vamakatipa mufundisi Jiriji naamai. Baba vangu tinovakumikidza mukati mamaoko enyu nguva yamangwananano. Baba vangu rambai muchingovapa vision, rambai muchingovaendesa kumberi. Tinonamata nyasha nokuzodzwa pamusoro pokuzodzwa mukati muupenyu hwavo. Chengetedzai vana vavo Jehovha mutsvene. Shannon ngaavongwe nakunashe ngavaitirwewo zvakanaka. Tinonamata njere pamusoro pevana vevafundisi vedu Mwari. Baba vangu ndinonamata nyasha pamusoro pevafundisi ava Jehovha mutsvene. Chivagonerai, chirambai muchingovaendesa kumberi. Basa riri pano rakakura Jehovha mutsvene. Rinotoda kuti imi murambe muchivapa wisdom, murambe muchingovapa vision pamusoro pevision kuti basa rienderere kumberi. Vaitireiwo zvakanaka. Ndinonamata kunyangwe pfuma zhinji pamusoro pavo noupenyu hwavo. Vagonerei Jehovha mutsvene zvavanoshuwira pakati pomwoyo wavo. Baba vangu makatendeka, vaitireiwo Mwari madeclarations avanoitira kereke. Baba vangu nezita raJesu, let them come to pass. Baba vangu nezita raJesu havana decree or declaration yavachataurira kuvana vamakavapa pamazuva avo ichadzoka yakadaro. Vaitirei nyasha zvionekwe nenyika kuti muri kuramba muchivachengeta uye muri kuvashandisa pamazuva edu. Baba vangu ndamutendai, ndamurumbidzai kuburikidza nekereke ino Mwari. Pane zuva ratiri kuda kuzoappreciate vanhu vaMwari. Baba vangu nezita raJesu in 4 weeks tinenge tiri pano tichicelebrate vanhu vaMwari. Gonerai kereke yenyu Baba vangu nguva ino. Baba vangu ndinonamata kuti mweya mutsvene ngaudzidzise vasati vaziva kuti vanhu vaMwari vanodawo kuchengetwa nesu Mwari. Ndinonamata musi uyoyo Mwari, komborerai, tumirai mweya mutsvene utungamire uye uminise ukereke yenyu tigogona kuchengeta baba naamai vamakatipa pamazuva edu. Ndanamata nokutenda nokusingaperi. Haleluya. Tinogona edu kugara pasi zvishoma ndisati ndapa mufundisi nguva. Tiripo in 4 weeks pano. Ndinoziva vatungamiri vanga vachiuya uye vacharamba vachiuya vachipa matestimony. Tinawo matestimony kuvanhu vaMwari. Kunyangwe usina testimony kana usina, ndinofunga una umbeta personal encounter nevanhu vaMwari. Asi chatongotigonesa kuti tiuye tichiteerera kuti kuna mufundisi, kune kereke inonzi FM inotungamirwa namufundisi. Zvinoreva kuti tose tiri kubvumirana kuti pane chimwe chinhu chakapuhwa vanhu vaMwari chatinofanira kuuya tichiteerera. Saka zvichireva kuti musi wa4 December hauna chikonzero chokuti uwanewo chimwe, ushayiwewo chimwe chidiki chaunenge uchicelebrate munhu waMwari. Tichange ticelebrate vanhu vaMwari in 4 weeks. Tichauya nemagrupu anotevera. Tichange tine main church board tichitungamirirwa navamutowasekwa vakabata homwe yekereke, ladies board, main fellowship, leadership, praise and worship, vedheko ndoziva vachachinja futi dheko zvekare, ushering, catering department, masingles, mayouth, mateenagers, masunday school. Mopawo zvima 20 rand nezvima 10 rand kuna professor kune vanava. Vanava vanofanira kukura vachiziva kuti pane pamwe pavanofanira kubatanidza mari vachiwana corporate blessing. Ndokutovadzidzisa kuitira kuti ramangwana ravo kana chimwe chifundisi chaakumanifesta zvezviri kuitika pano vagokwanisa kuchengetedzawo vafundisi. Maamabhera zvekare munenge mune gurupu renyu,
maseo group zvekare munenge mune group renyu, then pakupedzisira nemafamilies. Vose vanoziva kuti nyasha hadzifani kudarika, hamugoni kunditaura kuti magrupu awandisa. Ndinotozviziva kuti magrupu akawanda nokuti isusu vedare repano takagara pasana baba tikakumbirawo vana mai vekuladies board kuti tinoita appreciation kamwe chete, zvichireva kuti ini nebhodhi redu repano takasunga chisungo chokuti vanhu ava ngavadye 4 December. Saka magrupu akawanda, but we had the whole year to prepare. Ngatiisei kumagrupu ikoko nokugona kwedu. Kana gurupu rikasvika rikati tinoda 500 rand, kana iwo usina usungirwi, unobvisawo yaudi yauinayo. Hapana mukuru wekugurupu chazokufoseredza kubvisa yausina. Ende kana usitorina hauna, next time wo zvinenge zvichitiitirawo zvakanaka. Saka hakuna magrupu anonzi akawanda. Enda unokontribhuta gurupu raunogona zvichitiitirawo zvakanaka. Ti appreciate vanhu vaMwari vatinouya zuva nezuva tichiteerera. Havaendi kumunda, munda wavo vanhu ava ndiwe neni. Ivo ngavataure makomborero, ndo zvatati chinamatira kuti Mwari pavanoita madeclarations kumunda kwedu ngazvinoita, ende kumunda kwako kana zvaita ngatidzokei pano tichinyatso kuappreciate vanhu vaMwari in 4 weeks zvichitiitira zvakanaka. Taatine 52 weeks dzokuprepare. Saka ngatiitei zvidhafu zvinoenderanawo nevision yatavai. Hati munoonawo patavawo pano panongodawo kuti titewo zvimwe zviri nani. Tose takasumuka, regai ndisire nguva nokuzara kwayo kuna mufundisi, muchivaombererawo maoko vachiuya kuzotora nzvimbo yavo zvichitiitira zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Vangano wenyu vaiziva kuti you can be angry but not so angry. You can be angry, but not so angry. But my one, I wrote this was an English service, purely English service. Kusiya kwema songs amakavadzidzisa, it was English service. Ngatimboomberera vana vedu maoko, tivafarire pamwe chete nema-teachers avo muzita raJesu. Hallelujah. I'm so happy my son is free to stand on front of people now. The other time I can't teaser. So Sunday school teachers, thank you so much for building the confidence. Hallelujah. Tingagara edu pasi. Just a word of encouragement kuvabereki. Ma-Saturdays ngati unzei vana kuchurch. Apana pavanomboneglectwa. Sister Gracious will be here. And they form the partnership with her. Vachita zvavanoita Sunday school. Vachipractice. Also panonzi ma-Sunday school. One thing that I've realized pavan. Now you can see kuti vana vanga vachidominate panapa. Vana vema leaders. What it means is they are automatically becoming leaders as well. One day ndakamborowa zvakanyanya nababa vangu wekundibereka. Ndavabvunza mubvunzo wekuti musiyano wangu nemwana waticha uri pai. Ini ndikauya ndoenda kujana ndononaiwa. Waticha tikapedza kudzidza anotambisa bhasikoro. Musiyano zvikati kana paina akutuma nhasi achakubatsira ndakubata. But I have realized now kuti vana vane vabereki vari kumashure vanogona kutoramba vari kumashure. Ukatarisa rudzi rwematicha vanobva vatongoita ma-teachers. Saka pamwe pacho kana usi kuleadership try and make yourself be known through mwana wako. Murikunzwa ngauya akudi akumiririre. You see what I'm saying? Mogonotaza mwana akaita senge Munashe Mudabwi. Mai vake vangori kudheko, she is not a leader in any form. But vanhu vazhinji vanotoziva mai vacho vachizobvunza kuti mwana vabereki vemwana varipi, because he is ever present. You see what I'm saying? Pamwe pacho let's us mukatarisa vana vachiuya kunoku, they learn kumira pamberi pevanhu, they gain their confidence. Mwana munhu wese anoda power, munhu wese anoda
power. Mwana wako akashaya appearance and appreciation muchechi, achanoiwana kumathags, because pane paanofanira kuexercise that authority. Manzwa zvandikuedza kutaura. Akaishaya kuchechi anonoitsvaga kupi? Uko. Mukatotarisa nemuklasi mwana asingagonika, anoda kuita zvimafunky hairs, mafunny dressing, just to attract attention. Vamwe paya pavanopindirawo mibvunzo yemetsi, iye anenge akudawo kuti vanhu vapindirawo yebvudzi kwaari. Pane some compensation inoitika kuvana. Ndakazviona ivhiri kunana baba chaiko, ukaona kuti baba vakaremerwa nekuunza grocery pamba, vanoita tumwe tuhasha twekukompensata. Kungobvunza kuti chakati, pamwe pacho unotonganyatsoona kuti fesi iripo, pane hapana nyama, but ngatipodyei muriwo, because fesi iripo haitombotenderi kutaura zvenyama. Antongouya aine compensation mood. Saka vana venyu ukatarisa izvozvo maunoti vamwe vanga vachiimba, vamwe vanga vachitamba, vamwe vanga vachiasha, iye akashaya relevance muchechi. Ane kwaanonotsvaga relevance. Anditi ndo vana vanozoita bully, ndo vana vanozova why ashaya relevance. Hapana chaunobva kungounza mwana kuchechi. Isusu vamwe takakurira mafamilies anga ari very humble, where there was nothing. Church was my stepping board. Pandakangoona kuti ndiri kugamuchirika kuchurch around grade 3, grade 4, I did put my every effort kuchurch. I could not miss services, but I can tell you kuti pandakapinda maHarare, vanhu vakandisimudza ndakasangana nawo kuchurch. Pandakaenda kuuniversity, vanhu vakandisimudza ndakasangana nawo futi kuchurch. Saka I found my relevance in church and I became more of an instrument in church. What is happening at assembly level is not healthy. Mwana wamasuka wamoyo vamoyo vana vacho vane vabereki vari kumberi ndo vari kuita zvinhu. Ko isusu tiri kutadza nei kuunzawo vana vedu kuti vanoparticipatawo panoparticipata vamwe. We don't discriminate them. We don't show kuti uri mwana waleader kana kuti uri mwana waleader. Just bring your child awane relevance kuchurch. Manzwa zvandiri kuedza kutaura. Plus ndakaona kuti ukaomerwa unonyanyoenda kwawakamboswera. Can I repeat this? Ukaomerwa no, tine one incident yakatiitira zvakanaka namaimufundisi. Pane munhu akauya through kurank 5 akakwira kombi achingotsvaga munhu anonzi Pastor Jiriji. Aida kucommita suicide. But mai vake vakamusiya aine 14 years. But vapa deathbed vakamuudza kuti gore rauchazoomerwa vanhu vese vatadza kukubatsira unotsvaga mufundisi. Saka paakanga afunga kuti zviri pamusoro pangu zvaakuda kuti ndife, akakwira kombi akatitsvaga musikana iye akazobatsirwa nevamwe vainzwa namachoko akamuperekedza kumba tikamuita counseling. The last time I spoke to her is last year, achindiudza kuti now she is in Zambia and happily married, a mother of 2. But that happened in 2017 early. Andire ana kutozocommita suicide. I think akaita 2 days ari kumba kwedu tichiedza kuita restore life kumubatsira kutsvaga kuti hama iripi, mistake yawaita hudi kufa, you can recover in this way, you can recover in this way. But ari kushandisa relevance yekwaakamboswera before. Anditi saka vabereki tichiri mumweya iwoyo, I strongly encourage you kwete kukumanikidzai, endesai vana venyu kusunday school muchirevesa. MaSaturdays aya panonzi vana huyai kuchurch, bring them. You may think kuti uri kuwaste time, uri kuwaste also resources pakuuya Saturday wozouya Sunday. But pane zvimwe zvinhu zvisingatengwi nemari, like affiliation and association of your child is not bought through money. Zvimwe zvinhu zvinotoitwa naMweya Mutsvene zvisingaitwi nevanhu. Isu kumba kwedu tiri 5 vakomana. Pau5 wedu 3 vanomwa havana kukurira muchechi stereki, 2 vakakurira muchechi. You see kuti vakakurira muchechi wacho they are doing more than vasina kukurira muchechi. Kunze uko hakuna chakanaka chiriko. Can I repeat this? Kunze uko hakuna chakanaka chiripo. Ende vana mai vane varume vanomwa doro vanobvumirana neni. Murume anogona kutambira 5,000 obva amwa 3 kumba kodyiwa 2. Unonyatsoona kuti vana mai vari muno vane varume kana vana mateenagers vana ana baba vanomwa doro vanonyatsonzwisisa nyaya yandiri kutaura iyi, kuti unoona kuti baba vane fodya yavo, baba vane doro ravo. Doro rababa nefodya yababa hazvishoti, asi mumba ukwanisiro hausi kukwana.
ukatarisa price yefodya pazuva inogona kutoti mhuri imwe drink every day, but anenge achiputa ari 1, achimwa doro racho ari 1, anodya the bulk of the money ari ega. Munhu ari kuzvishandira asi aine mhuri. Iro shoko raMwari richitishandira ichi mhuri. Muri kunzwa? Ukatarisa mari yekumwa 6 pack wobva wamwa doro, and izvi zvinonyanya affecta mafamilies ayo kuti anotambira mari shoma. Pane mafamilies ekuti vane some bit of luxury, pane vamwe vanorarama on the line, every rand every cent counts. Anditi saka patiri kuunza vana kuchechi kune environment iri bit conducive kudarika kupi kunzouku, and vazhinji vari muno. I need to tell you this, pauri kunosvika 50 wonosvika mu60th floor, 9 out of 10 legacy haisisiri pamusoro pako, yakuenda kuvana. Achazokuvigai haisi mari yenyu vana. Achazoita memorial service ausiwe mwana. Iyo zvitine mamwe makuva ivhu kudai so kuti umboziva kuti pakavigwa munhu kana hapana. Why? But vanhu ivavo aive mamilionaire, vanhu ivavo vaive nemari, but chavakasiya kunze hachina meaning. Imbondisimudzira ruoko rwe. Akasara panze haana zvaanodi, zvaanoziva, haana murangariro wekuti mai vakarara papi, baba vakarara papi. Muri kunzwa? But ivo baba namai pamazuva avo vaigona, asi havana kuzosiya inheritance. Mungasiya dzimba, mungasiya dzimotikari, mungasiya chinhu, but chinhu chimwe chete chaunosiya panyika chine musoro mwana. Vabereki, ndichiri kukukurudzirai kunamatira vana, ndiri kukukurudzirai kuunza vana venyu kuchechi. Maona were the wonderful act yevana, mamboona potential iri muvana. It's so wonderful, it's so good, it's so nice. Vana vedu ngava vane relevance kuchechi. I insist again, vabereki, maona were tarisai muone vana vakawanda pabenchi pamunogara muri 6, ivo vanenge vari 10. These people are men. Vana vakadi vakawanda, mukavaverenga ipapapa, they are more than 150 ipapapa. Vana vakadi vakawanda, ende ramangwana redu riri maoko avo. Can I repeat this? Ramangwana ravo riri maoko avo. So we need to put as much effort as possible. Revelation yandakapiwa naMwari uye yandichiri kutenda kuti inotiendesa kure ndeyekungoti dai Mwari vakatigonera tingoti every child who has matriculated here pass through university. I mean every child. Ngatinetsanei aine madistinction tisina mari yekuti aende. Manzwa zvandikudzana, ndinomwe mwana wangu anonzani zita rake, let me think. Anonzani mwana waya atakaendesa kumedicine. There's this child, anzani weku Western area, Carlton View, Matemera. Akanyatsonoita anga asina mark iri below 90% pa metric. Pemiti haana, vabereki mari yacho havana, 00. Angoya kwandiri akati, Daddy, I've passed, as I can go anywhere. Ndakangomuti enda kuuniversity yaunoda, unotsvaga faculty head wemedicine. Ingoenda kuuniversity yaunoda, akaenda kuuniversity of Pretoria, ndikamuti ena unotsanangura nyaya, akaita 3 days, achienda achidzoka. Ndichimupa mari yebhazi nini. 3rd day zvikanzi nawo, nadino wacho, iwe ndinokuona every day. Why are you here? Akataura kuti inini ame Zimbabwean. These are my results. Asi handina permit uye mari yacho handina. Zvikanzi ndine madonors, ndichazokubvunzira kuti vanoda here kukupa kana uri muZimbabwean. Chigara muofisi mangu. Vakamukanganwa wakaenda kumba. Akarara pacollege, kurara achifamba kudai. The following day, but I forgot about you. Because I forgot about you, signed this paper. I think I got to kumba about a month ago, 2 months ago. After I think I'm 3rd year medicine. Isusu ngatinetswe panoda munana, panoda isusu ngatitei, tizomirira panoda munana, panoda isusu sevabereki ngatitei, tigogumirira panoda Mwari vanoita, patinoda isusu ngatitei. Munamato wangu kumunhu wese ane mwana, every child watinaye 100%. Atina mwana anodzungaira, atina mwana anokundikana, atina mwana anotenderera mustreet. Jehovah ngavatiitirewo nyasha idzodzo. One of my ministry ndekuti I want to know how many people can pass through us who are going to be great. The anointing iri pavanava, we cannot condemn them here.
some are going to rule in China, some are going to dominate in America, some are going to dominate in Zimbabwe, some are going to prosper in Zambia. They will be scattered around the world dominating. But Isusu, let us be the ushers. Let us be the conchuls. Yevana, vedu. Mangwana, tinenge tichinamatira ma youth as an assembly. Ndakafunga kuti ndikaisa maTuesday vanhu vanoita burn out. I just want everyone to come. Mangwana vane vana ma youth, nevasina vana, mangwana we are dedicating our Monday to the youth. Toda kunamata kuti va youth avane mabasa. Ma youth ngaachate. Iwewe kana uchipinda padoor apa uchishibatsirana neni, handidi kukunzwa uchidzokorora statement yekuti vana vemazuva ano havasina musoro. One, kana wako asina musoro aine huro chete, ndewe kumba kwenyu. Kwete apinda padoor apa, vepano vane musoro. We are going to pray for them tomorrow to prosper. Hatina mwana weyouth anodzungaira nevakaita mistakes. Mwari ngaavape restoration, vadzokere panzvimbo mukana uchiripo. Can I repeat this? Ndati mukana udi uchiripo. Tunaona matira youth mangwana. Se church tinoswera tichinamatira mafamilies edu tiri kudzimba, asi muservice tinenge takaidedicata kuchi kuvana vari kuyouth. Kuno munhu uti akatarisa muyouth so aoni chakanaka. Youth ngaiende kumberi. Power is not permanent. Very soon we are going off. Mazuva ari kudi ari kufamba. Vane vabereki vane vana vari kuyouth. Let's pray for them. Gore rinouya pariri kunotanga. Ndiri kunamatira ndiri kumboda michato inopfuura 25 ichibva kuyouth. Gore rinouya. Saka zvazvinoreva ndezvekuti on average tinofana kuchatisa mayouth at least 2 or 3 pamwedzi. Anditika tinofana kutotanga January February with momentum. Tichatise vana. Mayouth acho muripo. Tuchambozorowa ka operation munhu mumba toda kuti youth irori. Handitika makaona kuti last year and this year takadominata stereki pakuakwaiwa kwedzimotikari nedzimba. Michato yakamboita mishoma mabichana. Handitika izvozvi taakuda muchato. Vana amai nana baba vasina muchato vari kugara zvavo vese. Tauraiwo kanini patiri kuenda kuZimbabwe tidzoke nemapepa. Tikadzoka nemapepa chechi taanayo, video tinayo. Tongopfeka gauni timbopembererwawo zvicheneswe zvatiri kuita. Handitika tichenese zvatiri kuita. Vana baba nana mai vasina muchato, registai kuna mai mufundisi nekwandiri, ndinokubhukirai madheti kwa Major Street. Uyai ndikubhukirai madheti kwa Major Street. Handimboshai dheti muna December. I will use my influence ndikutsvagire dheti. Ungoone bepa rinotaura kuti wakarorwa nani, unogara nani. Zvichitiitira zvakadi zvakanaka. Tozokupemberera ife. Ndiri kumbotsvaga mwedzi watinoita problem yekuti next year Friday tine muchato, Saturday tine muchato, Sunday after service tine muchato. Tongoita mwedzi. Zvinoreva kuti mwedzi weyo tikaita 333 by 4 tatosvika 12 muchato. Vision, even uri wamai nababa, uri wemukomana nemusikana, ngatimbopushai zvitiitire zvakadi zvakanaka. Mwari verugare vachikudzwa. But ndanga ndichinakidzwa nema preachings anga achitaurwa pano vana chomi. It's a different world. Vangani venyu vakomborerwawo. It's a different world. Memory verse tikangoti vamwe baba budai umu muyai apa tiise Sunday school pakaipa. Manzwa here memory verse. This week pandaiverenga Bible ndarangaridzwa pachiitwa the story of the plagues. This week pandaiverenga the Bible ndichiresearcha nenyaya yepower sharing. How do you get powerful? Ndo topic andairesearcha inini semunhu kuti how do I become powerful? Ndakarealize kuti kune ma-Egyptians, one source of having power. Bible rinoti ukasangana nemunhu manyama imwe chete, that's one source of finding power. Pakafa Solomon, chinhu chakatanga kudisappear pamba pake maconcubines nevakadzi vake. Vanhu vaifunga kuti vakatora vamadzimai aSolomon
vanenge vatora wisdom yanga iri muna Solomon, because vanga vari munhu one naSolomon. Saka maconcubines aSolomon nemadzimai aSolomon akaenda ese in less than a week. 1,000, and vaisatorwa nema-ordinary people, vaitorwa nema-kings nema-captains of war. Kusiya the original wife was Solomon, ndo akasiya ataura kuti uyu no man shall touch. Munamboverenga vana Henry Matthews, unonakidzwa uchiverenga Bible uchinzwa makomendari akaitwa nema-theologians. The other source of power yandakaona yanga iri pamarriage zvakare. Ma-Egyptians akaroora ma-Israelites akatanga kuita ma-proselytes. Pakafamba mutumwa havana kuurayiwa because madzimai avo akauya achivazevezera kuti zorai ropa. Nyaya yakanga isiri kwavakabva yanga iri yekuzora ropa. Saka kune ma-Egyptians akangonzi iwe wanzwa here kuti tikazora ropa manheru mutumwa haasi kudarika nepo. Ma-Egyptians yakautotora ropa kwakuzora, ene mutumwa anga akunzi ukaona ropa, haana kunzi muIjipita kana muSamaria, akunzi ukaona ropa pagoni darika. Saka kune ma-Egyptians asina kufirwa nematangwe akanga aine information yezvaiitika kukempi yevaIsraeri. Saka kune ma-Egyptians akawanda asina kuurayirwa matangwe. Nyaya yavo vaiziva zviri kuitika kukembi yemaIsraeri. Saka vaingoudzwa. Saka kune vanhu vainzi ma-proselytes, either waroora muIsraelite kana kuti waroorwa nemuIsraelite. Ivava havana kufirwa nematangwe. Why? Vaive neinformation. Vamwe vasina kufirwa nematangwe dzaive shamwari dzemaIsraeri. Vanhu vaya vaiti, handikune vaitira maIsraeri utsinye, koita vaivaitira zvakanaka. Vese vaitira zvakanaka vakanzi iwe uraya gwai rako, wakanyarara ungozora pamusiwo wako. Saka ndichizvifunga kuti power, sometimes you draw it from the information. Who is in your network? Who is in your network? Saka kune ma-Egyptians asina kufa. Saka panonzi matangwe ese ema-Egyptians akafa. That's not a truth story. Vakanga vasina information, ndo vakadi vakafa. Alright. Panonakidza. Ndanchimboitarisa hangu pandaitaura the other type yekudrowa nayo power is to have the pastor in your hand. Kuva nemunhu waMwari. Ukatarisa Balaam naBalaki, zvinonzi kuti ndituke vanhu ava ndinofanira kutanga ndava napower. Saka pamwe pacho chimwe chinopa munhu power imhando yamufundisi wako. Tichitaura navamasikana vashoma ndichitaura navo ndikati the strength ine vanhu vari kuita business kuZimbabwe vazhinji haisiri yekunyanyopanda maningi. Kungoziva mufundisi wako, woti kana vakuita madhiri ako wobva wataura naye. Ini ndakadzidza kuti hakuna munhu anopinda mugodhi pasi kugoridhe asina kusiya chipo kun'anga kana una mufundisi. Ukadaro haubudi. N'anga dzaita mari nevanhu vekumugodhi. N'anga dzaita mari nevanhu vekumugodhi, because secret yepasi apa kuti pasaondoke panoda kamwe kazwi kanokuchengeta. Even ma-politicians chaiwo, ma-presidents ese ane zvivanhu zvavo zvinovanamatira. So wotozwa kuti ningi munotaura kuti mudhara wedu akati aremerwa akamwenda kuna mukonori, akati mukonori udza vanhu ava kuti vasandibati. Uyu kwaona kuti iwe imi munhu uyu kwayo siyanai naye, ngatiite peace agreement, musambati. Saka pamwe pacho ndo one way yauno withdraw power. Then the other time yauno withdraw power ndeyatiri kuita iyi, empower your children, let them know what they are doing. That's another source of strength. Remember kuti kune vanhu muBhaibheri vakati one day vakanga vasina mazita vakapiwa mazita nekuda kwevana vavo. Munozviziva here izvozvo kuti pano pachechika tine vamwe vanhu vamunofungidzira kuti havana chinhu, kana kuti munhu wamusingafungidziri kuti anosimudzika. Power rikaenda uku, imi mese muchamuremekedza munhu iyeye. Power raenda kupi? Uku. Ndoda kukubvunzai kuti wherever kuna mai vaMagaya kana kuna mai vaMakandiwa ukasangana nawo unovaguma here? Ndangokubvunza hangu kuti even uine dzungu rakaita sei kana uine mamhepo akaita sei, vanotukika here mai ivavo? Mai vaTsvangirai vairemerwa nekutaura pamaiki, but vanhu vaiti ngavataure nekuti ndimai vaTsvangirai. Zvavari kutaura hazvina sense, but chavakabuda mavari chine sense. Ivo havana
asi chakabuda mavari chine sense. Saka that's another way of drawing power. Ukaitirwa zvakanaka kuti muriri ukoko tichakuremekedza tisingadi. Ndombokubvunzai kuti pakati pedu dai paina mai vaminista vaigara papi muchechi, ngatibudiranei pachena tirege kunyeperana. Kuti pakati pedu patiri kugara panapa tina mai vaminista vanotungamirira nyika, imi mese havana havo chigaro muchechi, asi mungavagadza here pakushuroko pakati apa? Aiwa, ngatimbobudiranei pachena. Pakati pedu panapa tikaita mubereki anoita mwana wake minista, iye asiri kuleadership, minista vakangouya vakati nesimba riri mandiri ndakupai leave yekubhadhara ma-rates and taxes, mugotora bepa kuofisi kwangu, munongozotaurirana mega kuti amai avo ngavagara mune mauti kai timbogamutsira mai vahonorable, timbokwazisa mai vahonorable, matotanga kusubmita kune munhu asina chigaro. Saka imwe the quickest way yekuva nepower, namatira timu iro. Aiwa, ngatimbobudiranei pachena. Dai tatine mumwe munhu ane mwana wake anotambira bhora Manchester United oro Kaizer Chiefs chaivo, maibudawo here chechi musina mukwazisa titorwe foto namai power rinouya. Can I repeat this? Power rinouya. Saka one way of getting power, timu iro ngariite zvakanaka. Aiwa, munogona kuramba yenyuka, bandiri kutaurira chokwadi chisingatengeswi. Iwe ukanga waina mai vaminista chipa chikafa, mapindai yenyu mukurumidze. Why? Power rapo. Chimwe chinokurumidzisa kuwana power itimu iro hariregi. Ndaiseka ndichitaura neimwe hama oimunomzi mwe bhururu wandakadzana naye anonzi James Kutsanzi. Zvikanzi mufundisi muri kuuya here muna December? Kati ndiri kuuya, tinoda kuti tipedzise basa ramama. Saka tichambomwa madhiringi kusvika zvanaka. Isiyaranze akutoona madrinks achiuya. Pamwe pacho chinounza power influence yawinayo. Vabereki ndoda kukurudzirai ndichirevesa, kana paine chinhu chausingafaniri kuregera kunamatira timu iro timu iro rikaita zvakanaka, power inokurumidza kuuya, hairegi. Izvozvo vabereki venyu vari kuZimbabwe uko vari kukwaziswa nemazita enyu. Mai vemupurisa, mai vaticha, hamunombohanzwawo mastatement iwayo? Hamusati mambonzwa here kuti mai vevapurisa, mai vamufundisi, mai vaticha, tiri kudrowa power from vana. Saka kana kuine munhu wekuti akaona mwana wake anofunga kuti achatambudzika, ndega ndikubatsire, you can withdraw power from mai vamugeni tsvangirai vakatochinjwa zita. Kana mai vamugabe vaizambozikanwa zita vaingonzi mai vamugabe, asi raarisiri dangwe. Mugabe raarisiri dangwe. Unoziva kuti ukaita mwana ane power anotanga kuchinja zita. Kana makakura muchinzi mai John munochinjwa mopiwa zita reane kuita zviri nani. Matangwe muri kundinzwa here vana Shanoni? Uri dangwe so poita chimwe chiri kuuya chine power mashure, unochinjwa zita wotanga kupiwa zita reari kuita zvakanaka. So it's always good to research. This week I was researching about how do I draw power? How do I gain power? How do I acquire power? Mwe munotanzwa vafundisi vaya vatanga. Chimwe chinhu chinokutuma power chaiyo mota yaunodrive. Mota pane wani kumusha kwedu kwainzi Mutondoro. Aingouya nesutu yake nemoto yake neziheti rake. Pamichato yese aingogara kumberi. Because vanhu aingouya nesutu yake. Unoziva kuti ukangosvika panzvimbo so wakageza unotowana power. Kungosvika panzvimbo wakageza unotowana power. Imwe chinhu chinokupa power kungogeza, kutongogeza chaiko, kutongogeza. Ngoshevha musoro wako ongoonekerawo so, ongofambawo semunhu asiri kukanya madhaka. It also helps you to have power. But it's the opposite of me. Ndinowanzofanira hangu kupfeka mapush nezvinhu zvinoita kuti ndisa-attracte attention. Ndakambofamba rimwe zuva tichitsvaga venue nababa Makanda, tichangotanga tiri kufamba nababa Makanda taenda Christ Embassy, tikati kutsvagawo wekushiyana kupinda nawo. Nangoona vanhu vakuti kuna vaMakanda, mufundisi uyai neapa. VaMakanda ndo vakazoti aiwa mufundisi
because vamakanda vanga vakapfeka zvinoattracta chi power. Handiti vanhu vanotarisira kuti mufundisi anenge akachena well shaved. Ina ndine mapushi nejini neT-shirt. Vamakanda vanga vakarova kaAfrican shirt kawo. Bhutsu yavo yeganda yakapolishwa netrauzi ravo rinonyatsovakwana vachifamba zvakanaka zvikanzi aiwa mufundisi ndeava. Chinoattracta power dzimwe nguva mapfekero. Muri kunzana zvinoattracta futi chi power. Nekuchechi kana taakukuitawo mutungamiriri kune vari kuaspire kuita maboard member. Baba Magunda simukai. Mungotarisa vanhu. Ukanga wakapfeka so hazvinetsi. Asi kana uine chi-t-shirt hati patinogara dare hatitauri zita rako. Muri kunzana saka chimwe chinoattracta power ingouyawo wakadi wakachena. Alright. Mapabata handiti. Nechimwe chinoattracta power pachechi pamba panogara mufundisi wenyu. Vanyavadza mukauya neshamwari yenyu kumba kwangu ndichigara mu1 room haadzoki kuchechi kwenyu. Anoti pazvinodai pamuti munyoro kuzoti pamuti wakaoma. Kuti mapedza service moti ndiani ari kupusha mota yamaimufundisi. Mota yamaimufundisi yakafa starter. Kwese kwamuchazoenda regai tsika iyoyo inotukisa. Muri kudzaa tsika iyoyo inodii inotukisa. Hayuthi yakagwinya pushai mota yamaimufundisi. Aiwa hazvidaro. Kana ungoita maimufundisi vasingadrive hazvibudi. Mota akakuita ndoda kukuropafadza ine mota maimufundisi vasingazivi kuti seri kana kuti kwete maimufundisi mufundisi wacho chaivo havadrive. You give what you have. Haupi chausina. Handiti ndahandichiteerera masemoni evana. Hanzi faith. I can't give you faith. I can't come and say come and take faith. You just have to believe it is there. Usingaioni. Pana mbozvinzwa izvozvo. And I can't give you faith. Mambozvinzwa izvozvo. Mamchiteerera here. I can't give you faith. You just have to believe. Ingopabata kuti I can't give you money. Just believe kuti you have it. Inotanga kuti kuuya. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. And as we have been taitirwa zvakanaka, dakubuda in the next 10 minutes. Pane vabereki vaitsanya asi vaine mabasa asingavatenderi kuuya kuchechi midweek. Kune vabereki vakatsanya, vabereki vema-teenagers, vabereki vema-Sunday school, but basa raunoshanda harikutenderi kuuya kuzoti tinamatire vana. Ndokumbirawo kana wanga uri kumba kwenyu wakadya, don't come to my podium. Vanhu vakanamatirwa kare ingoitawo semumwe wakanamatirwa wakagara ako kupi ikoko. Mwari verugare vachidi vachikudzwa. Ndiri kutsvaga vanhu vanoti inini mufundisi basa randotoshanda harinditenderi kubuda asi ndanga ndakatsanya. Uya nemwana wako in the next few minutes timunamatire. Ari kuti inini ndandakatsanya ndanga ndisina capacity yekuuya nemwana ingouya naye ndimunamatire. Maimufundisi uyai titurike maoko pavana. Ndiri kutsvaga vabereki vari kuti inini ndanga ndinaye mwana wacho kana aripo uyai naye. Kana musina vana vacho ingouyai. Vari kuti inini ndanga ndakatsanya zveshuwa mufundisi ndorevesa asi ndanga ndisina capacity yekuunza mwana tirege kusiya mwana mumashure. But vanga vakadya, please don't come. Can I repeat this? Vanga vakaguta, please don't come. Zuva renyu richazouyawo rinonamatirwa vakadya. Baba Masukana vamutina ma-office bearers uyai mundibatsire titi kavara kavara. Vana vacho kana muina vavatore ngoya nemwana wako toda kunamatira mwana. Kune vari kuti ndisingakwanisi kuuya naye nekuda kwema-working conditions kana kwe-situation yangu. Ma-office bearers baba Manive uyai titurike vana vama maoko. Baba Moyo kurumidzai ma-board members uyai tinamatire vana. Sunday school yashanda yakuda kuenda kumba. Unotaurira munhu ari kukunamatira zita remwana handiti. Kana mwana wacho aripo tinongoturika maoko pamwana handiti. Kana mwana wacho achitoripo torai mwana wacho zvitiitire zvakanaka handiti. Pfugamai. Kana usiriwe uri kunamatirwa mwana asipo unoti pazita remwana. Asi kana mwana wacho aripo, we just want the child. Tinonamatira mwana wacho zvitiitire zvakanaka. Tichiimbirwa ma-board members uyai tinamatire vana tiiti kavara kavara tiende kumberi.
Jesu tinoimba. Jesu ninoimba. Jesu ninoimba. Hallelujah. Na Jesu ninoimba. Jesu ninoimba. Na Jesu ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Na Jesu ninoimba. Ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Na Jesu ninoimba. Na Jesu ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Na Jesu ninoimba. Ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Na Jesu ninoimba. Na Jesu ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Oh, na Jesu ninoimba. Na Jesu ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Oh, na Jesu ninoimba. Na Jesu ninoimba. Hallelujah. Oh, na Jesu ninoimba. Na Jesu ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Na Jesu ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Oh, na Jesu ninoimba. Na Jesu ninoimba. Hallelujah, hallelujah. Oh, na Jesu ninoimba. Hallelujah. The power of multiplication is in the seed. It's my message and paridza next week. You know, the power of multiplication is in the seed. Munhu wese anoita business ano multiply mari yaisa is capital. A farmer anowana more from the seed yaaita. So the power of multiplication is in the seed. Not umbotanga kuna mata kuti Mwari
Help me know my seeds and where to plant them so that I may multiply. Is a message for next week, but I just want to pray about it. The power of multiplication is in the seed. Even the power of the parent is your children, but your children is your seed. The power of a farmer, how many seeds do you have? And you supplement that through my inputs. Asichekutanga ichi is seed. For every seed in me and for everything that I can seed. Ukatarisa vamwe vanhu vari muno patakatanga church vaive nehabit yekuti every year vaisida. Tarisa gore raunotanga waisa seed negore raunotanga usina kuisa seed. Zvinhu tu zvakatosiyana. So you must know kuti your power of multiplication is in your seed. The more you seed, the more you are blessed. Let me teach you this. Whenever you have excess money or whenever you can afford, have a habit of planting seeds. As much as you can plant. Kana paine chinhu chaunofana kunzwisisa inyaya yechinhu chinonzi seed. The power in the seed. That's how you grow. Kana uri mukristu asati amboisa seed, ausati watanga kunamata. Chinhu chinonzi seed chinokura, chinhu chinonzi seed chino multiply. Ukatanga business ne 20 rand, uchitengeza masweets, unono after a week that seed grows to 100, grows to 200, whatever. Even mukatarisa education, degree in on its own arena meaning, but it's a seed. You take it to practice. It's what? It's a seed. Chimbona mata uti mwari. I want to have the power to seed, and I need the seeds to spread so that I can grow. Chimbotanga kuna mata uri papo. Simuka pa wakagara papo una mate. Usaite nungo. Ingowana mazwi. Aunotaura about seed. Even your womb, it can have a seed. Even your finances, your health, it's a seed. Just speak something about a seed. Mwari ndinokutendai kuti munotaura zvakanaka kuti anodyara nemisodzi anokohwa. Kureva kuti nyaya yekudyara nenyaya yekukura iri pamoyo penyu. Munoti Isaac akadyara mugore renzara akawana 100-fold. Hamuna kumupa 100-fold. Asi makamutendera kudyara nekukohwa 100-fold. I pray for the power of planting. I pray for the power of a seed. I pray for the power of germination. Kana tadyara zvatinodyara ngazvimere. Baba patiri kudyara zvatinodyara ngazvimere. Baba vangu zvatinodyara ngazvive nezvibereko. Ndiri kunamatira the power of planting, the power of multiplication, the power of increase, the power of multiplication, the power of increase. Baba muri Mwari wakafanira kunamatwa. Mweya washe tibatsirei kudyara. Mweya washe tibatsirei kudyara. Mweya washe tibatsirei kana tadyara. We decree 100-fold. We decree a harvest 100-fold. Mweya washe, mweya washe, mweya washe, mweya washe. Burukirai pane zvatinodyara, zvatinobata nevane maoko edu. Basa remaoko edu ngarikure. Mweya washe, mweya washe, mweya washe. Rangarirai vana vedu, rangarirai vasati vazvarwa, rangarirai mabusiness edu, rangarirai zvatinobata. I decree the power of multiplication, the power of increase, the power of multiplication. Baba tibatsirei, tirangarirei, tigonerei Mwari, zvatinodyara zvive nezvibereko muzita raJesu. We worship you, we exalt your name, we glorify your name muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Ndisati nakushumira nesande chimbonotarisa kuti how many seeds can you plant, how far can you grow. Iwe wacho you are a seed, you can still grow. Amen and amen. Iwe wacho you can still grow, but it should be a habit of a farmer to put seed in the soil so that he can harvest. Any farmer that does not put seed in the soil, he doesn't go anywhere. I can tell you kuti simbare kukura riri panyaya ye seed. What have you done so that you can grow?
Pane umwe mhuri yandaitaurira ndikati even life give. Upenyu hwako chaiwo kunyatsota kuti Mwari nandifi below 80 seed yangu iyi. Pari kusimuka madhimoni, pari kusimuka mweya yetsvina, pari kusimuka mamhepo, pari kusimuka zvirwere, pauri kupinda mulebha, ngapasangane chiga cherufu chine rimwe izwi rakamira kupesana nacho. Rega kungorarama upenyu usina zvinomisa zvinorwa newe. Pane chinhu chinonzi seed, especially ye long life. Iwe unonzwa chinzi pafa vanhu 10 pasara munhu 1. Chamusisa iseed. A seed speaks and it protects you. Uyai tizopa kunashe. Tinoenderera to be continued next week. Uyai tizopa zvipo zvedu nezvegumi zvedu mwedzi wapera. Ndo chimwe seed isingafani kudyiwa. Vimba naJehovha, tenda kuna Mwari, usadye chegumi. Koma Asha ezuva ranhasi atotiza. Usadye chegumi. Rega kudya mbeu. Uyai tizopa kuna She zvipo nezvegumi zvedu tichiimbirwa with our present worship of not of the day. This one is inonzi chiko makeshift present worship. Present worship yanhasi yapedza. Mwari wedu ndi Mwari wekupa hosana. Mwari wedu hosana. Mwari wedu hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Mwari wedu ayo hosana. Mwari wedu hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Kana topa hosana. Kana topa hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Mwari wedu hosana. Mwari wedu hosana. Hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Toiba hosana. Kana topa hosana. Kana topa hosana. Kana topa hosana. Toiba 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 hosana. Mwari wedu hosana. Mwari wedu hosana. Aiwa kana topa hosana. Kana topa hosana. Hosana. Toiba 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 hosana. Last week hatina kugamuchira, last week but one hatina kugamuchira Sister Darlene
mulambo vakauya vega kuchechi vakuzvinzwirawo shoko raMwari variko kumashure uko muzita raJesu. Haleluya. Kutungamiriri kuri kuitwa zvakanaka. Takamirira vamwe futi vari kudzimba vachauya zvavo. Haleluya. Mwari vachitigonera. Anasi musavhure dho iro. Kusiya kweSunday school chete, ma-adults ese munobuda neapo ndoda kuonai. Musavhure dho iro itori lokai. Ndoda kukwazisa vanhu vese vachibudapo. Ingondikwazisawo you don't die. Nango kuona nditi. Saka vari kuasharing kiyai dho iro. Uko kunongobuda Sunday school tikatodaro vanhu vanopoya neko. Ingo kiyai madho ese. Munhu wese anopfura achindiona apo. Mwari verugare vachidi vachikudzwa. Handina kunamatira kana uchirwara unoporera pakundikwazisa. Kana uine zvichemo zvako unoporera pakundikwazisa. Kana usingandifariri uchinditiza nhasi tinosangana padho apo. All doors closed, only one. Munhu wese achazosimuka indasvika pane ruwa iro kuti ndinyatsita make sure kuti hakuna ari kupfuura asina kundikwazisa. Chirega uzotaura neni nyaya ingondikwazisa. Because ukada uzoita ka 5 minutes wakunonotsa vanhu kulunch. Andika iwe ingokwazisa ndingokuona ndione kuti zviso zvandinoziva nezvandisiri kuziva zvingani. Simutiri ruoko rwako kunashe. Baba ndinokutendai kuti taakupinda mufestive season. Vari kunzwa izwi rangu nevanopinda pano ndinotaura rugare nekuchengetedzwa kwavari. Dzimba dzavo ngadzichengetedzwe. Hakuna anopindamo kana mbavha inorobha kana ma-accidents kana chinorwa navo. Patakupinda mufestive season kutanga 1 November, I decree grace of protection and your guidance upon us and our children. As they write exams, let your grace and your anointing be upon them. I bless them, Father, to be protected. Mufestive season ino Mwari, zvese zvinowanikwa pamafestive season zvinobata vakaipa nezvinobva kukingdom yevakaipa ngazvichengetedze vana venyu. Ndinoisa zvipo nezvegumi mumaoko enyu Mwari, chive chibayiro chinonhuvira Mwari. Vachaita matransfers nevakaita matransfers ngavarambe vachiropafadzwa nemi Mwari. Vana vedu vawana chekuita pamberi penyu Mwari, ngavaropafadzwe nekusimudzwa nemi muzita nemuropa raJesu. Amen. Kana pasisina zvimwe zviziviso, munhu wese munondimirira henyu nendakakumirirai. Musaka chimbogarai mukaona ndapfuura pane vanhu tochitanga kusimuka mese munopfuura muchindikwazisa. Mwari verugare vachikudzwa. All doors closed. Munhu wese one exit today, only today, muzita raJesu.